chabondoka panguva ine maplans esugananda ari kuonekwa kunzi akuita achimanifesta achionekwa padiki nepadiki. Panguva ine yatoona kuti vanotyora zvigananda vanoexposa vachiti aiwa, this government, this leadership has been compromised. Panguva ine kuchionekwa kunzi havanei newelfare yevagari venyika yeZimbabwe. Ivo chavo aiwa kungotarisa kuti isusu oppositions atiri ndivo chavo chaivo here, are we earning what we are supposed to earn and are we safe? Saka penda mashoko anodanjirwa panguva ino. Remember subscribe or like on the bell icon. Chikora zvakananda mudanjira chiti Zimbabwe's future remains shackled as leaders and public figures prioritize dynasties over progress by grooming their offspring to inherit power and influence. Mnangagwa, Angel, and Magaya ensure a cycle of entitlement and thuggish behavior. True change requires new spirit. Doma developments are buda panguva ine vachifumura vanoposta mapictures emutungamiri wenyika and the Mnangagwa sons otiena naHubert Angel vachiti these guys ndo vari kuinvolva mune nyaya dzakadai. Tiudze mahuro enyu muri kudii pamusoro pechirwere ichi. Dai kumasection medu, so subscribe or like, chita on the bell icon.